Maybe I'm wrong or ndiri right. I separated Nabi 5 years ago. Tine mwana wedu mukomana. So pesa pa you was supporting mwana. 2 August atanga kuti hunza mwana wangu ndigare naye. Our son is only 4 years old. Inuwa zvinhu zvakandiomera to last point. But moyo wangu uri kurwadza kuendesa mwana wangu. Apa baba vanga vasina kana kundirora. Nao murume uya ana mukadzi. Anongochinjanisa my girlfriends. Mwana paienda ikoko, aizoka achitaura kuti dedu was sleeping na ningi, vachiita so, vasina kana hembe, in front of mwana. So vedu we due to my situation ndodi inai, because he said asikundipa kana cent, as long ndiri ndine mwana, apa inini basa rukuramba kutamba, apa kuendesa mwana, kumurasa angu, dipe iwo mazano vanhu vaJehovah, please, nisati ndarasi.